Ndichikutambirai zvekare pano paHatari 263 pano panjange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes anotibatsira zvikuru zvinobatsira kuti video rinenge richifamba kuhama neshamwari. Saka ndati like this video, kulike kwauchaita zvinoita kuti video rinenge riswe pachinhambwe chepamusoro kuitira kuti vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona this video. So sekuziva munhu zviita muri yeZimbabwe, maupdates edu tinobatanidza tinoita kuti muwane nyaya dzakati wandei pasame video. So update yadabatanidza iupdate yavachivhayo nenyaya yemwana arasika. Pane vanhu vanga vachiedza kujamba border zvisiri pamutemo vachienda kuSouth Africa. Kujamba border kwanga vachiita vachienda kuSouth Africa vashandisa imwe way yavashandisa. Pavashandisa imwe way yavashandisa vanhu vanga vajambisa vanhu vabhodha vaona mapurisa vakabva vatiza mwana uyu abva asara anhungwa nemapurisa. Saka vari kutsvaga veukama vanoziva mwana uyu. Zvandichaita ndichakuisirai audio nepiki remwana monzwa zvinatsotsanangurwa. Ini satrara ndiri kuona vanhu vachishungurudzika. Tinoda kuti information isvike kuvanhu. Kana uri hama yemwana uyu kana kuti uri amai vemwana uyu tobatsirikana kuti akuwane kwauri ikoko. Kana uchimuziva bvangobira mucomment section kuti Hatrari munhu ndinomuziva. So zvanoda kuita nguva inoda kusiyai muchinzwa audio. Inini semupiro wandaitwa nyaya ndokuzivisai sezvayaitika iri. Maupdates tikufambira futi kwaanenge aitika ikoko. Zvinzwirei. Maswera sei vari kuti zvoni mwana uyo anhongewa nemagreen bomba kumusango kubhodha kuBedbridge kubhodha kuBedbridge anhongewa nemagreen bomba. Saka vari kutsvaga kana pane angaziva kana kuti angaita mubereki wemwana uyo. Vanga vachisimagura mwana vaya vanoyambutsa vana vaya vanopinda nekusango, vana vanenge vasina mapasipoti. Saka vana vaya vanenge vasina mapasipoti vanopinzwa nekusango. Saka ivo vanoratidza kuti varume ava vaona mapurisa vakatiza vakasiya mwana. Saka mwana wabva anhongwa nemapurisa. Saka magreen bomba aya anosenza mubhodha ndivo vari kutsvaga vangaziva mwana uyu kana kuti vabereki vemwana. Vari kutsvaga vabereki vemwana kana kuti angaziva mwana uyu, because vanga vachisimagura vana vekupinza vana nekusango vaya hanzi vakuda vaona mapurisa vakabva vatiza vakasiya mwana uya manje. Saka magreen bomba awa ndo vatora mwana vaya vanoborder management vane vachioperata mubhodha vachitenderera musango vaitsvaga maborder jump. Saka vatiza vakasiya mwana. Saka mwana wacho vari kutsvaga vangamuziva kana kuti vabereki vemwana uyu. Next update ndabata nyaya yemunhu ari kuzvita muprofita achiti vawikineu chivhayo zvamuri kuita zvakanaka. Ndo update yandava ichida kubatirai isi pasecond update yedu. Hanzi vawikineu chivhayo ngirozi yemuprofita yeye yakamuudza kuti zvavari kuita zvakanaka. Hanzi rambai muchikontinya kutengera vanhu mota. Zvisinei mastreets esocial media imo mandinoswera ndiri vanhu vari kukomenta vachiiti muprofita uyu ari kuda kuwana kutengerwa mota navawikineu chivhayo. Izvi ndezvenema zvanga ichitaura izvi ndo zvikutaura vamwe vanhu. Hanzi izvi ndezvenema izvi ari kuwana kutengerwa mota kuda kungohwanda kuti azikanwe aite mbiri atengerwe mota. So zvandoda kuitira ida kusiyai muchiona mavideos ake mutaura zvamunofunga mucomment section after wapedza kunzwa mavideo ake achitaura kuti vawikineu zvamuri kuita zvakanaka, ramai muchitengera vanhu mota. Sena Hatrari vabereki amuregere kuwana maupdates kubva pano paHatari 263 makandikoshera. Much love. I have given chiprofita chine chekuita na say wikineu chivhayo mumagroup mangu and we have been fasting and praying for him. Dai ndanga ndine namba yavo or anyone angavazive ndingasvitse chiprofita ichocho. I'm not just talking as a person who is looking for fame or what. God have given me grace even to pray for dignities. If you can check my record, you know that I have helped dignities. It's not a lie. My reference is there. Government officials, my record is there. I'm not lying. I saw an arrow that was assigned, that is to do with health concerning, say, wikineu chivhayo, and we've been fasting and we are praying for him. But in the middle of praying for him, Ngerozi yazvirakidza and told me that it is done. Say, God is going to honor you with longevity. Zvamuri kuita, God is honoring it.
Novimba kuti hamusi few they may not understand but why you are doing this. Vamwe vari kufunga kuti muri kuita and they will buy people, but inini as a spiritual person, because that was a direction given to you. And God is going to increase you, not only here, but God is going to even establish you in foreign lands. We are praying for you for longevity, and that arrow of sickness, it will not prevail. May the Lord richly bless you. We will continue to pray for you. So if anyone will have a direct communication now, please you share and you send also message so that to our Shalom.